kutenda pamberi paJehovha Mwari. Naswona swo vula na ku khensa mahlweni ka Xikwembu. Kutanga ndinotenda Mwari wakandiita muapostora waJesu. Sungula ni khensa Xikwembu xi nga ni endla muapostola wa Yesu. Musangano ravaapostora veAfrica. Ahlanganweni ya vaapostola va Afrika. Ndinokumbira Mwari kuti andiregerere kutadza nokudarika kwangu kwose ndakaita. Ni kombela ku Xikwembu xi ni rivalela hi ku Zita rako ndiani? Ndinotenda nekubatsirwa. Ah, khensa hi ku pfuniwa. Ndini Muroti Zengeni. Hi mina Mulori Zengeni. Ndinonamata ndiri muno muVhembe district. Ni khongela ndiri kwalomu Vhembe district. Mufundisi wangu ndi mufundisi Ticharwa. Mufundisi ni mufundisi Ticharwa. Na mufundisi Gondongwe. Na mufundisi Gondongwe. Muivhangeri watungwa. Muvhangeri watungwa. Ndinoda kutenda Mwari kwazvo. Ndilava ku khensa Xikwembu swinene. Wakandiita muapostora waJesu. A nga ni endla muapostora wa Yesu. Musangano ravaapostora veAfrica. Enhlengeletano ya vaapostora va Afrika. Ndinotenda Mwari zvikuru kwazvo. Ni khensa Xikwembu ngopfu swinene. Zvino nhasi ndasumukira kutenda zvandakaitirwa naMwari. Se nyamuntlha ni sukela ku khensa leswi ni nga endleriwa hi Hosi. Pauro mwanzi waAfrica. Va nga rhuma enesiko mwanzi wa Afrika. Kutanga ndinokumbira Mwari andiregerere. Ku sungula ni kombela Xikwembu xi ni rivalela. Ndakatadza pamberi paMwari. Dyohile ngopfu mahlweni ka Xikwembu. Nokusagona kumirira zvokwadi mubasa rake. Hi ku ka ni nga koti ku yimelela ntiyiso entirhweni wa yena wa evhangeli. Ndakatadza nokureva nhema. Ni dyohele Xikwembu hi ku vula mavunwa. Ndakatadza pamberi paMwari. Ni dyohile mahlweni ka Xikwembu. Nokuva nerudo rushoma kuhama Hi dzangu. ku va na rirhandzu litsanana eka maxaka ya mina. Ndakatadza pamberi paMwari nokufunganya pamusoro Ni dyohile emahlweni ka Xikwembu hi ku anakanya ngopfu hi vutomi bya mina. Pamusoro pourwere hwandava nemakore ndinahwo. Henhleni ka vuvabyi lebyi ni nga na byona byi nga na malembe yo tala ngopfu. Zvino ndinokumbira pamberi paMwari. Se ni kombela mahlweni ka Xikwembu. Panguva yandawana diki iyi yokusvika pana Mwari. Enkarhi wu tsanana lowu ni nga wu kuma mahlweni ka Xikwembu. Kuti Mwari wakatuma Pauro mwaizvo wa Xikwembu xi nga rhuma Enesipho mwaizvo wa Afrika. Kuzorodza vanotenda. Humuta lava hluphekaka. Mwari anenzwire utsitsi. Xikwembu xi ni twela vusiwana. Ndava nemakore 8. Ni na malembe a ringanaka 8. Ndichirwara negumbo. Ni kha ni vabya hi nenge lowu. Ndeva makore 8 ndichiteurirwa. Ni na malembe 8 ni kha ni khongeleriwa. Asi gumbo iri harisi kupora. Kambe nenge lowu a wu holi. Zvino ndinokumbira pamberi paJehovha. Se ni kombela mahlweni ka Xikwembu. Kuti Mwari nhasi anenzwire utsitsi. Eku Xikwembu nyamuntlha xi ni twela vusiwana ka nkarhi lowu. Kuti andiporesewo. Eku xi ni holisa na mina. Kuti ndinamate Mwari ndakafara. Eku ni khongela Xikwembu ni chuchekile. Nekuti ndinoona kubva zvandakatanga kurwara. Hikuva kusukela kwala ni nga sungula ku vabya vutomi bya mina. Hwakabatwa naSatani. Byi khomiwe ni Sathana. Handikwanisi kuchengeta mhuri yangu. A ni koti ku hlayisa vana va mina kahle. Ndinokumbira Mwari anenzwire Ni kombela Xikwembu xi ni rivalela siku la namuntlha. Mwari wakatuma Pauro mwaizvo Afrika. Xikwembu lexi nga rhuma Enesipho mwaizvo wa Afrika. Ndakaona vazhinji vachiponeswa muivhangeri. Hikuva ni vone vo tala va ka va holisiwa ka evhangeli leyi. Vakafa vachimuka. Ni vona lavo fa va pfuxiwa. Ndinokumbira Mwari andiitirewo izvo kwandiri. Se na mina ni kombela ku Xikwembu xi ni endlela vo swona siku la nyamuntlha. Mwari anenzwire tsitsi dzake. Xikwembu xi ni twa hi musa wa xona. Anopa vanhu vake. Lowu xi nyikaka vanhu va ye xona. Na mina musa lowu a wu te wona ka mina. Pasabata ino. Ka sabata yona ya nyamuntlha leyi. Ndinotenda Mwari anochengeta. A khensa Xikwembu xi hlayisa musati wa mina. Navana vangu. Na vana va mina. Mwari anotipa upenyu. Xikwembu xi ni nyika vutomi. Uye Mwari ari kuchengeta vanoenda kunyika yeZimbabwe. Xikwembu lexi xi hlayisaka na vana va mina va nga le etikweni la Zimbabwe. Nevari muno munyika yeSouth Africa. Na lava nga le mutikweni ya South Africa laha hi nga na vona. Ndinotenda Mwari wakatuma Paul Mwazha wa Na khensa Xikwembu xi nga rhuma Enesipho Mwazha wa Afrika. Kuti vana vedu vese. Eku vana va hina hinkwavo. Mwari ari kuvaendesa kuchikoro. Xikwembu xi le ku va yiseni eswikolweni. Vachigona kuita manamba 1. Va nga va kota ku endla tinamba 1 hinkwavo. Asi school fees ichinetsa kuvaripira. Kambe school fees ka yi hlupha ku kumeka. Asi Mwari waPaul Mwazha wa Afrika ari Kambe kuvatungamira. Xikwembu xa Enesipho Mwazha wa Afrika xa hi rhangela. Ndinokumbira kuti mwanakomana wedu apase. Hi kombela ku n'wana wa hina wa mufana a pasa na yena. Final muna September. Loyi a tsala ku final hi n'hweti ya September. Amugonese sezvaakaita. Xikwembu xi kotisa ku fana na lembe ri nga hela. Muzita raJesu wakatuma. Avitweni ra Yesu a nga rhuma Enesipho Mwazha wa Afrika. Ndoda kutenda Mwari wakandibvira. Hi laha ku khensa Xikwembu xi nga ni lwela. Pahonde raSatani wamatsotsi. Ka nyimpi ya Sathani wa titsotsi. Mwari wakatuma Pauro Mwazha wa Afrika. Xikwembu xi nga rhuma Enesipho Mwazha wa Afrika. Zvakaitika kudai. Swi endleke hi ndlela leyi. Takaenda kuSowe tiri kuPretoria. Hi le Sowe hi ri Pretoria. Taenda kuSowe rakanga rine mazuva matatu. Loko hi famba Sowe lani la masiku manharhu. Takanga tiri vashanu. A hi ri ntlhanu. Zvino pazuva rechipiri mauro kuma Kambe siku ra vumbirhi pakati namadyambu pousiku kuma 12 phakathi ka vusiku hi vo 12 takaridzirwa pfuti tiri mugomo. Hi loko se hi chayeriwa xibamu hi ri komitshaveni. Zvikanzi vatai pasi mose. Hikuva hinkwenu tlelani hansi. Takavata pasi tikasungwa maoko. Hi tlelile hansi hi bohiwa mavoko. Namakumbo netambo dzemashulesi. Hi bohiwa milenge hi tintambo ta titangu. Tikatanga vanhu vakatanga kurohwa. Vanhu va sungula ku biwa. Zvichinzi toda mari. Va ku hi lava mali. Tichitaura kuti hatina mari tava kuzona Hi ka hi vula ku a hi na mali hi tivi ku ta khongela Yehovha. Vanhu varohwa kudaro. Vanhu va biwile ku kota sweswo. Vakanga vakuti kana musina mari toda kusiya tauraya one. Va ku loko mi ri hava mali hi siya hi dlele. Zvino ndakati nechemumoyo ndikati ah. Kambe mina hi mbilwini ni ku. Mwari waPauro mwazhi waAfrica. We muxa Pauro mwazhi wa Afrika. Hatingafi nenzira yakadai ka. Hi nge dlayiwi hi ndlela yo fana na leyi. Nokuti muranda wako mupenyu. Hikuva mulandza wa wena wa ha hanya. Tibvire munzvimbo inoyi. Hi lwele ka ndhawu leyi. Ndakaona varume vaya vari vana. Hi vone vavanuna lava va ri mune. Vakatanga kunetsana. Loko va sungula ku hluphana. Zvikanzi ah regedza kuti ngatiregei kuuraya vanhu ava. Va ku a hi nga ha va dlayi va yisa. Ngativarove tivasiye. A hi va bukuteleni kunene hi va siya. Zvino zvakaitika kudai. Swi endlekile ku kota leswi. Vakatora makiyi emotokari yataisasiya muzasi. Hiloko va teka swikhiyi leswi a hi swi siyile hansi ka tshava. Kuenda kumotokari. Vambirhi va famba ku ya le ku nga hi na movha. Vaviri vakanga vasara. Lava vambirhi a va sele. Vachisana nharo dzekuti ngatiuraye one. Lava va nga sele va ka va nga hi dlayeli un'wana. Pataive pakanga pane muti mukuru. Laha yi nga ri kona ku ri na nsinya wukulu swinene. Muti uya wakapamuka nepakati. Nsinya luya wu dawuka exikarhi. Uri woga. Wu ri woxe. Varume ava vakatiza vakaenda. Vavanuna lava vheta va tsutsuma va famba. Takasiwa takasungwa kudaro. Hi siyiwa hi bohiwile kota sweswiya. Hapana pakaita 30 minutes pasina aigona kutaura nemumwe. Ku hele 30 minutes ku ri hava la nga kota ku vulavula na un'wana. Takazomuka tikasunungurana tambo. Hiloko se hi pfuka hi chuchana tingoti letiya. Tikadzika gomo usiku Hi ve hi chika tshava na vusiku hi ya makaya. Tinoda kumutenda Mwari wako. So ha ku khensa Kongo bya Afrika loyi. Kuti takanga tifanira kuurawa Hikuva a hi fanele hi dlewe hi vavanuna lava. Mwari wa Pauro wakati Kambe Xikwembu xa Paul wa bya Afrika xi hi yimerile. Ndinokumbira pazuva ranhasi. Se ya kombela siku ra nyamuntlha leri. Mukadzi wangu anozvara nemaoperations. Nsati wa mina u bebula hi ti-operation. Ndinokumbira Mwari amusunungure. Se ni kombela ku Xikwembu xi n'wi chucha. Kuti asununguke zvakanaka. Eku a kota ku chucheka kahle. Sekurota kwandakaita. Ku fana na ku lorha loku ni nga endla. Hanzi ari pamberi. Hongu ari pamberi. Ve risati a vuye hehleni ka ka ku khongeleriwa na wena u ta khongeriwa na leyi wa wena. Handina kunzwa bishop. N'wana n'wana loyi a va kombelela u le kwihi? Ari kunyora kunyika yeZimbabwe. Veri u tsala ri tikweni la Zimbabwe. N'wina vambirhi tanani mi ta ta khongelela.